Tunzwa pakapanya apa maka affectwa si. Pakapanya apa mwana wangu taka affectwa zakakurisa boss pakabiwa zvi. Pakabiwa. Atinopuwa mukana kuti asi ukubvisa masini nechi. Mama sipo. Tiripo but vanhu vaitorambidzwa kuti asi kusvika panzvimbo pawo chitora zvinhu nekuti vanhu vakasinopuwa notice. Zvinhu zvinorwadza vanhu unotoona kuti tatone time tatojaira. Apa pesa kutoita chitakuita muvona titombomira neta give up nenhau yokuti ndo basa redu ndo zvekuraramisa munhu dzedu kuti zvinge zvichifamba saka isi atitombomira nekuda kunzwa kwakapazwa ndasi ende atipikisane futi nechi nemutemo inenge zvichiitika chii uyaona mukati shamwari iwe irikuenderana nezvayo saka indona German vesa kadonotazvo dzakawanda mota ndiani manjo ndegolden kwa ehe ndegombe wacho ndimi ndini wacho ndimi apa ndini shamuri henzosh ayo imo yangere grey pamaisa black kudai wadati black wadati green ndo kala yayo zvayo uri no kala iri pakune ehe pamasati yellow bazoti unaona apa pane ma assets kapazera wonopindwa nemukati alright chirata vanhu munochiita zveshuwa uyaone chimwe chiri kusaidhi kunoku chichi maplastiki ese akapenda penda friend with apartment randauya pane zvinhu zviri unique zvandanotisa ndikuona kuti pane makala akada kufana nejujet randakapfekawo zvakare but ndotarisa apa pana najaami wati arizozuti chii chinoinspire vanhu ava saka bhudhi vangu makadii zvenyu muri right netete sina chingotimidzeo sai munonzi aringana kuti pabasa ini ndinonzi obey Kadondo aiwa apa basa inongonzi OG kozi pana obey na golden saka izonzi OG ini ndakaona chii zvinhu zvakasiyana-siyana panapo but ndakaona kunge pandakatendera maGaza ndaiona sekuti mota dzenyu dziri panapa dziri very colorful chii chinoinspire kuti mota dzikude dzakadai zvichifamba zvoita kuti mota dzikude dzakadai idzi toziva kuti kuna mwanda uchirasa ndachii but mukatarisa makala ndenyika yedu kafuti takota tichiona mauya sisi zvatakazviitira manje takaita kuti handapapa vanhu vanenge vachitarisa vachiti chirasa but patime vanezonga vakutarisa vazotarisaka ndopa vanozoona pane chi mashocks zvikutoita zvesuspension mashocks maspring zvakangowanda mabhoji nechichi zvesuspension saka imi ndimunonama zvese izvi ibepa nditi iri istika iri ndimunozviita zvese izvozvo saka tichifamba takadai ko zvimoto ndezveizvi zvimoto ingori design mune muchiita idesign ngoti handimuona pakabva zoitwa nhamba uri kutarisa zvimoto ipapo ndipo uri kunosangana nenhamba yakanzi chii youth against crime ka ngatiite basa musikanzwa ina basa atifanira kutombenge ichitaurisa ngatiite zvekutsvaga mari ko pakanzi huja bless no man curse uyu aiwa izvo zvagara izvozvo uyu kana mega unobva maziva nyaya dzacho alright uyaone mukati shamwari iwe iri kuenderana nezvayo saka indona German vesa Kadondo dzakawanda mota ndimi veita futi zvese izvi bhozi apa paisu tine Kadoma Shamba nemuno muHarare kwaGaza ndakati Harare Kadoma Shamba hande tichiona zvedu nemavhiri ichi hanzi chii zim asset wosawo isame design nekusaidhi kwanditi alright zvakada kufanana izvi ko apa pafuti apa haizi zvakaitwa nemukomana nezuro chobva tauya pane iyi uyu ndiani manje ndegolden kwa uyu ndegombe wacho ndimi apa ndini shamuri henzosh ayo imofa alright achi one love wow this is nice but original motor yanga iri yeblack imota yanga iri grey pamaisa black kudai wadati black wadati ndo kala yayo zvayo uri no kala iri pakune chichi pamasati yellow wadazoti yellow mukati chirikugadzirwa wauma muchiri kupendewa imota ichiri kutogadzirwa une mamwe marimu ndikuona kusaidhi yamutitarisira apa tondi ndikuona apa pane ma assets kapazera
Unopindwa nemukati. Alright. Chirata munotita zveshuwa. Uyaone chimwe chiri kusaidi kunoku chichi. Maplastic ese akapenda penda. Friend with you. Hadi mazona. Alright, ande next. Wakaiva. Neshoka. Aiwe unoti eke. Alright. Besides zvekupenda, andichazondorivhara sei? So izvozvizvi. Alright, handei pama izvi zvimwe zvamunoita panapa. Panapa. Uko kumbeni ndezvenyu futi. Apa unoona aya mashocks emarora. Aya maspring land cruiser one mashocks nemaspring emota dzakasiyana siyana. Tobva mashocks okuti emota dzakasiyana siyana. Mashocks aya tinomaona mumacarbreakers. Ndimo matowana mashocks. Macarbreaker ndochi. Inobrekwa mota mama. Ndinoona sezvakaita pane mota dzinoita accidents dzedzi. Mota dzinoita accidents dzedzi dzinogona kufa dzisina kuparira zvakawanda sezvo zvakaita semashocks, maspring zvinogona kurarama. Mashocks anobhenda tinomarasa iwayo. Anenge akanaka ndo atokwanisa kunge chitoro zvinoita chitanga kuzomatengesa futi. But tikada kuti asopanya dzesimbi dzacho kuti dzakasimba isimbi dzemuoriginal. Simbi inenge yangobva kuJapan isina kufa ingobviswa nekuda kuti mota inenge yaita tsaona. Koma spring aya. Maspring aya tomashandisa futi pamwe muona zvoitika mai pamota idzi. Andimoona mota dzedu dzinouya dzakadzikira dzimwe dzacho neroad dzedu dzakashata zvekuti pane pamwe pekunopinda road ichikweshera. Saka isusu zvatoita manje pamaspring aya zvati kana takuda kusimudza mota zveshe. Tinoti handimuri kuona sezvakaita spring. Handimuri kuona kuti idiki. Ndinotora spring imwe yangokurei paspring ichi iyoyo. So that kuti pataiisa mota yedu isu inenge yatisimukire level yachinja level inenge panotakura vanhu panotakura zvinorema haikwanisi kunge chikweshera chi. Uyezve futi spring ndio inoita kuti shoko rikasike kufa. Spring kana yajamba zvezve shoko rikasika kufa. But paunoisa spring inenge ine tension unomborarama mwana wamai. Unogona zvibhiliva unotadza zvibhiliva kuti shoko rinoita 2 years isina kufa. Munhu ukatomudza zvaangona zviramba. But tikaunzvisa imi makazozviziva sei mutactic wekuti munokwanisa kubvisa shoko rauya nemota yabva iyoyo kwacho kunyika uko kuti mota isimukire chichakaitika kuti izvoziva izvozvo kuti muchizoziva kuti lese ngatiti ini mota dzondinetsa mazita ngatiti inonzi chidzi diki dzedu dzinogara pasi Honda Fit kadiki Honda Fit then toboti ini spring yeHonda Fit mozoziva sei kuti iri spring iri amuna panapa rinopinda paHonda Fit right. Ini zvandoita manje mota idzi dzoita dzosiyana dzemaspring anongopindirana handitoti spring yeHonda Fit Honda Fit lese kuda kusimudza Honda Fit inini ndinofanira kunotora spring kana yemota yakakura kupfuura Honda Fit. Kana ndogona kutora kana spring yechesa handichesa ihombeka. Spring yechesa inenge yakati kore yakati rebe. Inini ndokwanisa kunoenzanisa neHonda Fit kana kuti ndokwanisa kupfudza mbija neHonda Fit. Zvinhu zvatakangodzidzawo mukushanda imomo. Unoziva kuti mukushanda zvinhu zvanokwadzidza mukushanda because pamwe pacho tinotomboita maspring ekuita sei ekuvirikidza. Asi tozo kune vamwe vanoda kutakura sakanyanya stereka asi tinozoona futi kuvirikidza ako kusingaite kusingaiti ndo patinozotsvaga imwe next gauge paspring iyoyo sei kai andikuona kuti yakakora kupfuura iyi right. Saka ndo spring yandichishandisa kana kusetikuda kusimudza mota diki pane iyi kana iyi. Ndaona kuti kuzasi handei ndambonoona kuseri zvamuri kuita ikoko unoti ana German munasoita sei toya apa ichi ndecheichi chimanje iri airbag andimboona iri airbag emarora ematrucks aya anenge ane maairbag. Saka ichi manje zvakachicheka kumusoro kwacho chanchabvaruko chanchabvaruko saka ini ndakuita sei ndakuchishandisa setini chanchapo kusoro kune simbi ndo anosungirira maairbag. Saka ini ndakuishandisa setini angu ndoita sei andochera mvura ndoita sei chigesa zvandechida kugesa nekuita sei saka panei apa handei nekuseri tiona apa vane mashocks pane zvinhu zvesuspension zvakawandisa apa pane zvinhu zvesuspension zvakawandisa zvakaita semashocks tobva tati maspring maspring mango nemasikuru futi kune maspring nemadiki tobva tanoti macapshop emarori anzi machi magable handimaona musoro werori iyoyo chii ndo unoita kuti uite comfort ndo mashoko acho kobva kwaita macontrol sazvakaita ndiri caravhan
And kune mamwe makondora mpukechi aluminium isusu vanhu vesuspension isusu zvese zvozvezvo tozviwana vositowana zvo zvedu makabrika saka zvedu zvezvezvo maoriginal zvisiri zvekuti tikuzvipa mbiri nekuti hanzi tichida mari kana kuita sei isu zvinhu zvedu haatozvitemba zvisingaiti saka inodaunzwa saka mumakuinda everyday munofanira kuzvituta zvinhu izvizvo nokugara kusamuhwe kana kuti mosiya ipapo right mukuona sezvakaita apa pamba neshopu yanga iripo apa yakapaswawo nezvakangoitika paipai saka zvinhu pakapazwa bese panapa asi mbidzira apa ishomedzi machione dzakawanda dzimwe dzitori kumba saka tikaenda nadzo kunokuona mamiriro zvakaita saka apa zvatakutoita mazuva takatongodzironga kawana apa totongoziva kuti hapane simbi yakati manheru tinotozongovhara netendi plus ndakaona kune security security hakunoku havo vanhu havazoita sei havazova nekuti kune vanhu vanenge vachiita sei vachichengetedza saka dambotinzwa apa pakapwanywa apa makaafektiwa sei pakapwanywa apa mwana wamai vangu takaafektiwa zvakakurisa bhosi pakabiwa zvinhu hatinopuwa mukana wekuita sei wokubvisa masini nechimamusipo tiripo but vanhu vaitorambidzwa kuita sei kusvika panzvimbo pavo vachitora zvinhu nekuti vanhu vakasinopuwa notisi zvinhu zvinorwadza vanhu unotoona kuti tatone time tatojaira kuti tinofanira kuti tiwane pamwe panhu pakanaka sesu zvedu takazvimiririra kambani yedu isu yakarejistwa saka tiri vanhu kuti titofanira kuti tiwane kana pamwe pakanaka pekushandira sei zvikaita kana minutes pane mayezi mangani muchiita izvi ndinogona kuverenga 10 years 10 kukura zvekudarireu ndiri munhu muhombe kai makore angu inini 30 years munhu akatanga zvinhu right munhu akatanga zvinhu ndimukoma wangu ndiye munhu akatanga izvi zvekuti zvinhu zvagara zvazvingori mumba zvekuti munenge muchingoita semuchingozviita ndiye godin ndo zvinhu zvatikangokura tichingoita sei tichingoitawo saka zvakanakisisa bcause sezvandakutaurira pepe kuti tine 3 maworkshop kuno kuharare kushamba nekukadomo kutoriwo nevanhu vanenge vachishanda ikoko saka mabudikidza kaini saka ndimuri kuhwa usimbe kutsvaga place yekuisa isusu zvatiri kuita sezvakaita kukadomo nekushamba maplace ariko akanaka kunoku zvakafanira panapa ranga riri garaji kare kuti tatopinza mota mukati but zvinhu zvakangoitikawo vanhu vasinoita sei vasinoita zita ilife apa isi takutoita muvhuona titombomira tagive up nenhau yekuti ndo basa redu ndo zvikuraramisa munhu dzedu kuti zvinge zvichifamba saka isi hatitombomira nekuda kunzwa kwakapazwa ndase ende hatipikisane futi nemitemo inenge zvichiitika chii saka ndangoti mutiudze kuti namba dzenyu vanenge vada kubatai vanokubatai pachii right namba dzedu vanoda kutibata vanotibata pa0774 188 489 and toda ti 0775 451 128 and toti 0738 133 188 so namba dzedu dzamunokwanisa kutibata kana muri kuno kodwa ari mashoko ekupedzisira mukautaura neapa manoda kukurudzira kana kuti vari kuda kuziventure into this business apa paini ndokurudzira zvangu kune vanenge vane dzimota dzavo panhau dzebasa idzi kuti mashokisi aya musashore nchiti mashokisi aya akafa nekuti anenge abviswa pane dzikwe mota mashokisi aya maoriginal anenge akanaka inini ndo kana ndiri munhu akugadzirirawo mota yako inini sekuti ndaikuisira mashokisi nemaspringa ini ndokwanisa kupa garandi kana zvikanaka tongoti kana zvikana 4 months mota yako isati yaputika show ikaputika show before 4 months ndokwanisa kunge chikuchinjira bcause ini ndenjiziva kuti ndaisa maspring saka ndakutaurira kuti makaisa maspring pamota anenge akati simbei mota inofanira kuraramisa mashokisi kupfuura zvainga iri nemaoriginal pane simbi idzo dzakangoreba munazomutsanangura chichi simbi idzo dzakareba ndo simbi inoita kuti mota ikwanise kunge ichifamba kunyanya dzakaita sedzematifi ndo simbi dzacho dzoita kuti mota inokonekta tifi gearbox dzichizongoendawo kuinjini kuti mota ikwanise kunge ichita sei ichifamba bojo nditori conditioner futi mabojo anga akadzofa but atori conditioner zvekuti vanhu mukatotora so harichakwanisa kunge richiita sei richifamba ndo zvatofanira kunge rakaita kana richinzi rakanaka